Ma-motivational speakers, ma-content creators, ma-TikTok and ma-Facebook. Please don't talk about marriages. Please. Vanhu vandinoteerera vakashtaura about marriage. Vanhu vakafanana nana Mai Chisamba nana Baba Chisamba. Ana Mai Charamba. Ndakakura inini kubva ndiri grade 1. Mai Charamba nababa Charamba ngori vese. Haikwana zvenyana Natasha nekuti mageza nephone bath maakuda kutaurisa nezvemarriage mbogara pasi. Nekuti wagona kugeza, you don't have a right to talk about marriage. Please. Your marriage, kana uda kuita marriage advisor, your marriage must be more than 25 years and above. Please. Hakuna watu wageza wakanyeperwa nemaboyfriends enyu kuti kwanzi munokuwageza stereke unogona kukwesha wakuda uya undotaura nezvemarriage. Asingageza uri kuona anofamba netsvina ndiani. Please, everyone bath ngoti magezero chete ndo ane level rakasiyana. Zvangofana nemari. Munhu wese ane mari ngoti mari inongozwanda nekuti yako yawandisa here kuti yako yaita shoma. Please. Takakura isusu vanhu ataingoziva kuti vari married ndibaba Charamba namai Charamba. Yes, if they talk about please this and that I will listen. Not amatuke you nhasa amatuke munhu akadzvara mari mwezi wada undudza nezvemarriage. Tigarire pasi. Ezvo mauda kuti gumbura manje. Tisiye marriage kuita sei kwacho.